Tutotara Boba totonzonzwa munhu akuti zveni wrong number. And JMP. Saka ndopatiri. Ende handitsvagane nevanhu zvangu kubva ipapo ndinozombotsvaga. Wazofona JMP akati wrong number. Kana ndiwe shamwari. Wanyengwa but still JMP kuruva scene asi kumira sina. Aiwa, at least akuziva akurova achiziva. A war of good versus evil. Alright, tiripa Amagideon. Tiripa Amagideon. Surrender me now. I am a very good singer. Another one. No. Ndindega ndasazigona izvo. So ndakakumbira kudenga uko kuti tumira ngirozi idzo. Ngirozi dzakaita dzika. Ndakwanisa kungonamatira munhu obva atopora. Ndo patavira. Ndingazosaposta achiti zvonokubvira nekubvira waindibhoa. Inini ndinana kutoshingirira zvese izvi. Kuside kwake she has picked a side already kuti she doesn't like me. October is breast awareness. Breast cancer awareness month also. Tisingakanganwe kuti tikoshese vakadzi. Right. Wagwan people. Wagwan. Ndiri kunzwa kuda kuvhura hombe. Guys, welcome back again panapa. And nasi ndikufara because ndakahosta Cynthia for the second time. And ndaida kuti zombogara pasi na Cynthia nembonzwewo kuti after zvese zvakaitika zvabvira Cynthia ari sei, ari kuipinda neipi here zvese. Then ndazoti no, ndege ndinvite Cynthia nhasi mustudio. Saka nhasi ndina Cynthia, kunosikaze Cynthia, go and check records. Cynthia ifriend yamai Jeremiah and Cynthia itrained madhezi apfuura. Saka ndege ndimbomuone ndimbokurikure naye pasina drama sekuti munhu kuti akatirongere chii. Saka guys, kachingosina subscribe, please do subscribe DJ Spark ZW. Then what follow my pages is I think it tindipo pamasocial medias ese platforms ana Instagram ana Twitter ana kwese koko tunobatike ko unongosearcha DJ Sparks ZW bo follow yako koko. Then unobva wagara up to date uchiziva zvinenge zvichiitika because tinoenda mapodcast akasiyana siyana, tinoenda nyaya dzakasiyana siyana dzichiitika mumativi mana ose enyika yeZimbabwe. Cynthia ndepi? Sparks. Wagwa Cynthia. Kori sei kuna ishamwari. Cindy. Nasi makatovera kabhachi. Apangori nakajini kacho but still zvekutodaro. Semuri yeZimbabwe tatakusuwa. Aiwa, kana ndinoenda ndakusuwa iwo. Tatakusuwa semuri. Ndangoti ndibudikire kuti I'm alive and I'm well. Actually. Boere. Zvekutodaro. Uri sepenya semwana chichichi mudhara padeni zvese boere. Waona. Naiwa, zvese boere. Aiwa, zvekutodaro. Tiri kufara. Tinozvifarira isi. Alright, ise shamwari yako JMP. Handisivi. Asi kubva paipa munazombolinga. Aona, ukandibvunza ndotaura chokwadi manje. Taura chokwadi. So I tried to call the other day. Chiwangu uri sei? Tutotara Boba totonzonzwa munhu akuti zveni wrong number. And JMP. Saka ndopatiri. Ende handitsvagane nevanhu zvangu kubva ipapo ndinozombotsvaga. Wazofona JMP akati wrong number. Imamira kubvunza izvozvo. Imabvunza zvimwe zvinhu zvine musoro Uona chii? Why? Because chambotangira kumbonzwawo zvakapfuura kuti ndizoendede kumberi. Tichimbonzwa kuti saka. Aiwa, ini ndotaura chokwadi. Zvawandibvunza chokwadi ndinongotaurawo chokwadi sezvachiri. Alright, saka relationship yenyu mazuva ano yakamira sei namai Jeremiah? Makazombolingera after zvese zvakaitika zvozvo? Tisati. Hamusati malinga? Aiwa, hatina. Inhangu handatarisirwa hangu. Yekuzolinga? Aiwa, handina. Kone musisina tarisira different yenyu. Yakatopfuura nguva yekutarisira. Nguva yekutarisira kuti tichalinga. Iwo chizoonawo pachine kulinga kana tiwe. Aiwa. Pamwe makagadzirisana makazokuti akona wangu. Apepe zvakaitika but tough. Aiwa, kuside kwangu. Zvakatoitika tough. Aiwa, tough. Akatowana zvaakawana pane zvese zvaiitika. Akatowanawo.
akawana ndiani ma ukuona Sparks inini kana chandakawana ghost account pane zvese zvakaitika paipai again the ghost account yaitoda kutodhife macharacter yangu zvekutodaro bozi ghost account ndakaona chiposta chitanzi kana chingeta yangu mapodcast ndimumira kuti nyenga kana ndiwe shamwari wakanyengwa ndiri kana wanyengwa kana gaya kana ndiwe bozi ini ndekutaura chokwadi kwandinoita dai ndiri kutozvikonfirma izvezvizvi kuti dai pane zvakaita dai tisiri kutombowanika kuno futi dai tisiri kumbowirirana dai wakaedza izvozvo ini ndakazviona hangu kuti ghost but ghost yacho ari muchi ghost riri muchi asi ndoziva hangu kuti ndiani tisingataure mazita ka mazana muchataure mazita here aiwa pane pamwe pekuti munhu wacho kutocreata ghost account ka kuda kuti tirambe tichitaura nezvake pese pandichabudikira ndongotaura nezvake but aiwa achinyanyokosheiko asi munhu tomuziva tese tomuziva semhuri yezimbabwe mukatraya kunanganisa kuti content yaiswa ipapo yakatorwa nani ndiyega munhu anayo munhu bozi gosi rakazongera kuposta ngomvesa izvita ngejmp so kuzoda kudhisa zvokubhalansisa munhu iye akatocreata ghost account kuti abhalansise alright asi rako yako account iri peri pafacebook yako iwewe maybe wanogona kuda kuifollowa ndizvozvo I've got an account it's not a page yakanzi Sinti DJ Spin Cartel ndo yako iwewe ndo yangu inini zvese zvekuti even if I'm to create a page inini I would never call myself a fashion model and I would never put my name with an S handipengeka kuti ndotadza kuspela zita rangu atange na S ndakapaona ipapo munhu aitoziva zvaari kuita alright anyway taita interview yatakaita Cynthia pakabuda nezvinhu zvakasiyana-siyana vamwe vaisa fesi yako vaisa nyoka shamwari ndati vamwe vaitaura zvakaita sese saka makaendla secriticism mumwe vachiti kuna friend yakadaro vaiti chiro I had to be strong dai kuri kunzi handina kusimba ka vanhu mazimbabwe anoshauta zvekuti unogona kungozvisungirira kana pamudomasi zvekutodaro I was the most hated person in Zimbabwe that time karora chineyo futi aiwa ndinyatsoziva hangu but it's the way I could handle it inini kuti zvisandiaffect vakaendla sei bosi toga tichishauti kuona wati toshaza toita sei hapana munhu anoziva iwewe kudarika iwewe ungaudzwe kunzi wakadai you're a fake person, you're a fake friend, you are this, you are that, but uchiziva kuti iwewe handizi izvozvo hazvifani kukuremera kusazviteerera pamwe pacho tinotozviteerera kusvika wave chinhu ichocho. Alright. The goal is to stay true, to be yourself. Nobody can shake you into something that you're not. Alright. But wewe right, une shamwari yako ndiko ubva waudza zvinhu zvinenge zvaitika kwauri yebva manya noudza mufesi wayo unozvitora sei wewe as long as chiri chokwadi zvimbondiaffect sha pamwe pacho beto yatiri ndeye between good and evil. Alright. Kuonera kuti ndoinonzi Amagideon yamunongoverenga mabhaibheri nekungoimba nekungonakidzwa nezita rekuti Amagideon we are in a war of good versus evil. Alright, tiripa Amagideon. Tiripa Amagideon. Saka apa panyaya maifighter evil. Chete. Nanhasi. Nanhasi. Hatichinje kuti tochirerekera uku nekuti ndoku kusingatukise aiwa hatuka izvenyu. Amagideon. The fight between good and evil. Chete. Chete. Alright. Saka bozo wanangwa kuti uri nyoka se friend yafana zongokavidza wasazofana kuenda kuma podcast kwana DJ Sparks kwana DJ Ola uchinotaura zvawanga kutaura zvasiya. Sorry zve. Sorry zve. Tripawo. Amagideon. Musatarise kuti ndinhingi ari kurwana ningi. It's ningi wacho akamiririra chi ndozvamunofanira kuteerera. Munogona kuvenga fesi yangu ndanda kutuka kuti ndiri mhino but mhino yangu ndoida. Saka it doesn't affect but kungoda
kukavhiridza ikoko kuti hamusi kuda kuteerera chokwadi chaicho maakukavhiridza nekuti ngatingovengei uyu wati nyaya ngeri pakuti zvone vanhu havasi kutarisa kuti uyu ari kufaitira chii vakutarisa vanhu vacho tingori maavatar. Saka you choose to be an avatar of good or an avatar of bad. Hembe yangu yena handichatokwanisa kutoipfeka aiziva vanhu vanotongotanga kutotya kuti hameno kuti you know hanzokwana kusendera kuti masikireti ako akurema ndanamataura izvezvi kuvapa ndiri panapa vamwe vanhu ava tobatira hana mumaoko kuti masikireti edu avayozotaura. Right. Asi hamusikumbotaurira. Aiwa handisi. Hamuna zvamukumbotirongera. Aiwa handina. Handina hangu. I'm not that character. I'm not a dramatic person. Alright. Sezvawataura pepe kuti wati undishedze pasina drama iri kuitika. Timbonzwo dzimwe nyaya. Waiziya. Chikunetsa ndikuona njaya stress asi maZimbabwe ndicho timboziva kuti Cynthia munhu akamboedza. Ndizvozvo. Munhu akamboita sei. Pepe vanhu havana kundipa nguva yekuziva kuti ndiri munhu akaita sei. Vangoziva kuti munhu aita sei atengesa shamwari yake kuti ave papodcast. Asi hatina wasn't I supposed to come here be way before that? Ungafana kuya zvishota takambotaura tiracho. Exactly. Inini handipere nekuti nyaya yanhingi yapera. Munoramba muchipisa. Chete. For handisati ndatanga kutongoshandisa mamatalents angaita kuti ndipise izvezvi ndichiri kungotaura chete. So far talent ndamukushandisa ndire muromo chete. Ndire zvamakaona. Chete. Nezvandinoona. DJs. Ngoshandisa meso nemuromo wangu. Ezvi zvakaoma. Otherwise mune mamwe matalents akaipa. Akawanda. Seapi. Mune Zimbabwe ngade kuziva matalents aminawo. Matalent aminawo. I am a very good singer. Right. I'm a very good dancer. Satombokuisira here. Zvekutodaro zvekutoti unambotoita freestyle. Vamwe vanongoda kuti nini ndiende guva vanoda ndinorara pasisati yakwana nguva asi ndinokumbira kuchengetedzwa ese mazuva kuchengetedzwa mukurarama kwangu. No ndiri ndega ndisazvigona izvo so ndakakumbira kudenga uko kuti tumira ngirozi idzo ngirozi dzakaita dzikadzika inini ndakaita ndikabikwa Satani ndiye mhandu yepanyika asi handimbotya handipanike vamwe vanongoda kuti nini ndiende Cynthia, one more time, but put it on Cynthia anorowandandi. Zvekutodaro handitaure chete muromo wangu hausi kutaura chete. Right, ndokuimbisa futi. Right, ade. Vamwe vanongoda kuti nini ndiende guva vanoda ndinorara pasisati yakwana nguva asi ndinokumbira kuchengetedzwa ese mazuva kuchengetedzwa mukurarama kwangu. Zuva no ndiri ndega ndaisazvigona izvo so ndakakumbira kudenga uko kuti tumira ngirozi idzo ngirozi dzakaita dzikadzika inini ndakaita ndikabikwa Satani ndiye mhandu yepanyika asi handimbotya handipanike vamwe vanongoda kuti nini ndiende guva roziya songo ichi ndakatoona kuti panapa dai ukateerera vanhu stereki depression yaunoita ugona kutongozvipfudza. Sasongo makainyora after mapodcast kana kuti mamagara makainyora song iyi ndiye murume wangu. Samukuimba song yehusband zvangu. Cynthia vanapa tikutocelebrate chiti ngoma ndina Cynthia. Ayo ama harisi rangu inini kunyora pamwe ndogona kunyorera mumwe munhu
ndine malines mashoma shoma andinonyora pamasongs. Right. Handigoni kunyora ndinganyepi. Right. I'm not good at writing. Pane ishoma pane yandofarira yekuti vaitobhejerana kuti crown anditore, vaitobhejerana kuti achipfuure, manje takapapfuura zvisizo zvichuna musikuna jabhuna. Tinotopfuura chete, tinofanira kupfuura. Zvandaivengerwa nevanhu nzanzi zvoni ari kuti ari spiritual chi. Pamwe pacho music chaiyo iri very spiritual. But matara maita paipa yasinda maita ngemutorapa kurapa ndorapa futi. Paipa chokwadi ndechekuti ndisati ndatograduata. Izvezvi handichanidha zvinhu zvakawanda kuti ndirape. Kungokubata musoro wako Sparks, ndakukwanisa kungonamatira munhu obva atopora. Ndo patari. Miki kuizwe hanzi ndo patari zvekuti toona kubata musoro wako obva watita bho. Chete. Ndakutobvura chechi remwe. Chechi. Ungovhura wakabhesike kunamatira. Tondititana masejari. Right, masejari ya. Toti muchingodese muchingonamatira matiro vanhu. Tinogona kusvika ipapo but ndikupa vanhu encouragement yekuti munhu wese wakukwanisa kusvika level iroro. Yekuti tingonamatira vanhu. Yekuti tingonamatira vanhu. Hazi munhu wese ane chipo chekunamatira. Umwe unokwanisa kutaura sezvandoita inini. What do you mean? Kungotaura pepe ndakatorapa vanhu ka mhuri yeZimbabwe kakuti waiziya ABC zvakutonyadzisawo kuita izvezvi kuti vakanditeererawo. Ndokumwe kuimwe type yekurapa chiripo ndechekuti don't join them, expose them. All right. Expose them. Yeah, like zvakanita nazvo Miki kuti ndini pane statement rasindia ndisingakangana. Ari kuti chi Ndakati ndavaiti zvoti ndakubvunza dzoni saka kuti wakatobhadha kadhiri here. Zvakanzi I feel like she obliged to pay in kind. Baba ichikufumura muwacho. Aiwa Alright, saka panyaya dzekurapa idzi nai unasei ndakanzo even imagine machita kuti munotorapa tichini mune zvamunoita sei. Mudzimu here manjuzo here chii chaizvo zvamunochirapa nacho? mweya mutsveni. Mweya mutsveni. Mweya wakanaka. Kana wakusaidi zvekuti vadzimu hameno kana ndakambokudza kuti chinofa ibhodhi. Chinofa ibhodhi ndora yatinofushira but mweya unotoita live on. Alright. Saka panozopinda teme yekuti hanzi kugarwa paipai. Ndinenge nditori nedzinza rese munomo tinge tisiri tega. What do you mean? Dzinza rese. Ndizvo zvaunoita here? Inini izvozvo ndozvinzwisisawo. Right. Uda chimboyatotsanangurirewo kuti kana uchiti zvoni chinofa ibhodhi ine mweya unoramba uchirarama. Saka mweya uno unozogara wakagara pauri iwewe. Kwete one. Vano it's different. Ndogona kuti mbuya vangu sekuru vangu vakafa vese they take turns to kwete kuzogara but to whisper in my ear. Une zvaunotombonzwa ipapo? Ndine zvandinonzwa, ndine zvandinonzwa. Voices. Michinzwa mavoice. Not in a way. But pane zvakakambokudzira zvinhu zvakaitika. Zvakawanda sha. Zvakawanda zvakafanana ndakanzwisisa this guy was changing for saying rapture. Iri komusi wakati. Ndomunzwisisa munhu yeye. Pakuti sei iyanyepa. Inga zvakanzanza haasi kunyepa. Hanzi Jesu akangokangana kuti takachinja calendar. Jesu akangana. Exactly my point. Kusanzwisisa manje. You hear these voices, you need to be able to interpret what you are hearing without sounding crazy or looking crazy. Right, saka imi mutone mavoice mangu munotombonzwawo here, amakambonzwawo. Inini if I say voices ndenjenyepa, it's an intuition. All right. You have to instinct. You know the instinct. I listen to my instinct. But it's kutobatsira the next person. Ndizvozvo.
ndo panopinda maancestors. Iwo ukauya uchida kubatsirwa neni, inini zvekumusha kwenyu handizvisive, but maancestors ako, just because I've got that talent kuti ndivanzwe, vanotaura neni kuti so that I can be able to help. It's that inner voice. Pangotaura ngati chiprofita ndakawarira because my instincts andimbo yavana musuno ndakapaka payo ndakapaka paroad apo waziya ndapaka paroad pesati peroad so but ndapaka ipapo ndikayatsonzwa my instincts angu achinditi akuna panapa kunangoitika something kuora panapa ufana kubva panapa ndobva ndangoti hayi apa inomboitika ndakaisa mahazards chii ndiyai ndakabata foni so ndakazongoti ndisimudza musoro kana paine zirori zikumbe chitorivhisa ndakatondinanga so kunzwa ndakaramba chitowera katasvika pakutokweshera mota ndasise waiziya andikuona zvinoitika unenge watonzi nemaancestors ako panapa pazi right nemaancestor kana mwari mwari variko sparks mwari vahombe zvekuti unogona kusanzwisisa vakakudzikira uri iwewe panguva iyoyo, so vanotuma maangels ndo maancestors edu akanaka, they are angelic beings handiti, ndo panopinda paipai kuti havasisina body kuti vauye zokuti muzukuru wangu pawakapaka hapaiti, but they are in spirit form, ndo mweya mutsvene wacho. Alright. Unobva kuna Mwari. Mwari is the ultimate. Alright. Tida kuyadzonzwisisa kuti zvikutaura muvanhu ndizvo here tiri tese tikufambidzana here ndizvozvo ndonyaya ndida kuyadzotasiya tida kuyadzonzwisisa saka mweya webvangoshandira ani wakuda zvemweya mutsvena saka mweya chii mweya mutsvene kune unoshandiswa nevamwe kuita zvinhu zvavanenge vachiita, iwoyo kuona mweya unokusunda kuti enda unoita zvakadai zvisina kukwana ndewe the other side. Hapasisina in between mazuva ano, hapasina kuti munhu akazvimiririra. Amagideon chete sitereki muchitovabatsira here sindeya zvakanaka mushe zvinototangira ipapa if nobody is coming it's okay, but asi zvinenge zvekudhakwa here sindeya zvoti ningowaloka zvako tanga kunzwa kuti mavoices inozva meditation zvainoita unodhakwa herewo. inini handidhakwe sanongori sober sense ndinenge ndiri sober 100%, but imagine mai wakati hanzi musikana anodhakwa chaizvo handiri kuona manje ndo mweya iyeye yada kumisa kuti musatomboteerere zvaari kutaura akazouya kumberi uku because anenge akadhakwa. ndizvozvo anodhakwa chaizvo kuti musawane zambuko iye kwaari anga asingatozivo magnitude yezvinhu zvaari kundiacusa kuti zvaari kundinyepera kuti zvichaafecta nyika as a whole kusvika papi. Alright. Saka akada even mabhias amurove kana tiri papati tinotofara nevanofara, asi handizoti teki nekutakura pati nekugara ndine pati mumba mangu aini panowo apo neapo panopa apo neapo. I'm a very normal person. Alright, but after zvese zvakaitika kasindeya pane video takazoona rakabudiswa namai Jeremiah ende mumba muchaedza kuti mune tsvina chaizvo chichi kunetsa naisindeya gaya kuti you do that after spending 2 days kumba kwangu ndimauya mumba mangu makachena mosvibisa mumba mangu mochitora mavhidhiyo ezvinhu zvamasvibisa imimi futi just in the name of to tarnish somebody's image. makazvita muchiwirirana kainga iri content kana uzana nhasi kainotondiremera kuona vhidhiyo iyoyo kuenda imo muri muteni mavo wanga wakula ndakakuona wakakula ine ndinenge ndakakula down ukada kuona kuti all that was premeditated nei vlog yakatangira munhu achiuya kuti ndikunodai kuzviexposa kuti ndikunodai nyaya I still stand my ground kuti zvoni
yakaburitswa in a context yekuti munhu aitotora sekuti kuri kunzi aramba kundisaidhira mukanyaya kangu, ndoda kuzomutanisha image yake in this way. Asa Cynthia usakudipise. Futhi kuti munhu anga ataronga kuti zvoni zvakadai zvichazoitika zvozitika kana achingaradza musapota obva ndazobudisa ndizvozvo nekuti munhu ari kunyatsowirirana semawirirana ataita achiuya ndichimiramira kuti ndi mumba mangu muchena. Hapana munhu anoshedza munhu mumba make makasviba. Tinotombosvika level iroro rekuti mumba munosviba but hapana munhu anomboshedza muenzi. Nekuti tinotoziva kuti zvinogona kuitika izvozvo. But okay fine, zvakadii kutorwa ndichita sei yakazotorwa ichinzi zvone hanzi takasvika mumba makadai so yabarenzwa. That was like months after nyaya, months after munhu abva kumba kwangu. Because I am a content creator. Exactly my point. But zvinogonanga zvaitika uzongotsvaga the right time yekubudisa scene rako zvakanaka. Arina kubudiswa zvakanaka is my point. Yekuti you can tell kuti ndaito pandakaona nemurume wangu ndakabvisa volume kuti ndione zvisina kunzwa kuti chandisingade kuita kuvenga munhu. Handidi kuvenga munhu Sparks. Handidi kuvenga munhu. Ndaisatomboda kunzwa voice the whole voice off. I didn't want to hear it because I knew they were all lies. Koenda ndo reason wakati ubvise voice because waishika kuvenga munhu. Aiwa handidi kuvenga munhu zvachose. Saka makaona ndasazotariona achite voice. Aiwa handisati. Ndangonzwa pekutanga necaption yanyorwa ndikati aiwa ndoda kuona zvandiri kunzi inini. If I'm to correct myself, then I correct myself. If I'm to know that this is a lie, this is a lie, I should never change anything about myself. But inini, I'm a very clean person. Pana izopiwa chipo chandinacho chemweya mutsvene kana ndisingagari pano pari clean. Alright. Because pepa yemazimbabwenzi akati hatiri kunyara baba. Aiwa kana ngavasanyare zvavo. Zvekunyepa ndezvekunyepa. Dai changa chiri chokwadi dai ndichinyara zvisingaite kana kufamba murodi. But handinyari nekuti hachizi chokwadi. Alright. Saka izvi mukunzwa sei mutunda maJeremiah vakutoita zvavari kutoita pepa wakabva watorwa bvaenda South Africa kunogona nyika rutivi vachibva vadzoka parisini vari kuDurban. Saka mimi hamusi kuonere kuti hamuna zvamunofila here muti chii about mushona. Sorry tisati taenda paipa ndongoda tingobva tapedza nyaya seokureva kuti after wauya wataura nenyika about zvakanyatsoitika in detail zvamai Jeremiah saka uri kufila kuti kuzoburitsa wakaita vhidhiyo rere namai Jeremiah it's a way yekukuataka for being like an open person ongotaura it's a whole bit amagideon here seamagideon ndinotorwiswa. Right. If you have hanza nomakwandiya nebhora kaungotanga kunzi take so usina something. Right. Yanga itori attack on my personality so that I can lose confidence in myself so that I don't go forward with preaching or doing good. Alright, which means dai wanga uriwe mai Jeremiah uriwe Cynthia wakaita zvawakaita. How would you feel? Waitoenda wati wakaita basa wangu wandibatsira here kana kuti waitombovarawo kopo yawakaburowa. Inini ndinototenda Mwari. Ndiri inini ndinotenda Mwari sezvanga zvakuvhunza DJ kuti unonzwa sei kuti mumwe wako ari kudai so nekudai so. If I had a part in that ndinotofara. Ndozvadati zvezve vakabenefita from that. Wakabenefita ndadya kana dola kana wakabenefita ghost. Ndabenefita ya ghost. Wakaona kavidhiyo kaJMP achizonotambira madhamu achinowati mwa wakaonera paairport. Handina. No, I'm not a socialite zvekudaro. But zvinhu zvakadaro handina kuzvinamatira here kana kuzvikurudzira kwaOla. Ndichiti I wish they can move past this. That's the only post I've ever made pa
Facebook account yangu itori story kuti ndakatovaposta photo ravo kuti this too shall pass guys. Inini I only wish people well. Zvakanaka chete handishuvire vanhu zvakaipa. Asi unoona vamwe kikiri kuda kutoipisa zita rangu, but it doesn't matter. Munhu anoona ndokwakati this too shall pass. Onai matsvodi akurova vakupanana matsvodi wari. Ndakazvitaura kuti hapana kumborambana kwavanomboita because of this. It's not even, it wasn't even a big thing zvekuti chaitwa big. Kumbaonana yeje. Mheno kumba kwavo cha. Angari malighters. Angari malighters for me. Ari maonero angu. Aiwa angari very light. Asi wewe waitona hora kapanguva yacho. The whole story it wasn't even a big story like that. But maso avo mukuru vanga lighters. Ndisiyo maso avo ndokwasaona hangu maso mangu inini. Maso kwa iwe tongona lighters. Exactly. Ndatozvishamisika inini manda kutopendwa kamwe ka picture kekuti imi why are you taking the attention off of what's important? Why name kuita tik nini? Muchisiya zvinhu zvakakosha. You know? Ingatakataura vanhu kuti kungotaura kuti kufumura kunoita sei kunobatsira kuvakiridza vanhu hazvina kubatsira ere. Saka kuti zvakatoita ndozvitori right chaizvo ndizvozvo ndozvinhu zvaifana kunyatsoitwa chaizvo ndizvozvo kubatsiridza imo. Alright, ndiyo bhodzi nyaya ndiyo yanga ida kundita nezva because vanhu havana kurambana zveshuwa. Kandaida kunzwa iwo kuti zvone pfungwa yekurambwa ida kuti vanhu varambane pawaita zvazvaya. Aiwa kana. But wakazvita mumwe munasiri JMP ka vanhu vaitorambana akasinde. Nyangoda wakazvita nini ndaigona ndaitadza ndotadza zvitambira. Iwo nanhasi kusataura neni vanhu ava which means havana kuzvinzwisisa zvandakaita panguva iyo. Havana kutozvitambira asi zvakatobatsira. Munhu ane munhu wake kana achimuda nyange akaita seika. Even on a global scale ka azvimise love izvozvo. Abana anotaka kuti zvone iwewo ka unongonodawo JMP ndosiko ukataura. Ine ndine murume wangu ini. Unaone murume wako asi JMP chimuda. Aiwa handiite izvozvo ini. Handiite izvozvo. Bozi mwana wakoshayiza kuti kuwai sindi yakasvika pakutaura zvinhu maybe anenge anodawo JMP kana kuti vanhu vaitoti waitosuspecta kuti kana wakacheka pacomments vanhu vaitoti munenge munotodanana. Ndakatombozvinzwawo. Watombozvinzwa nani? Ndakatombozviverengawo. Saka unoti china zvinhu zvakadaro? Dai ndaida JMP ka. Dai ari yemurume wangu. Inini handiwanzoshaya hangu chandoda. Waimuda sei? Taingodanana. Aiwa kapamwe iye anenge ari murelationship yake kasauzvona kuti pana pachina chisikubuda izvo. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Dai muda waitomutora chete. Aiwa dai ndaimuda ndaimutora zvangu. Dai ndakamutora kudhara. Fair. Aiwa fair. Tumidzi tumushonga. Aiwa hakana. Kutongotemba hangu nerunako rwandakapiwa naMwari. Nezvandiri. Chete. Wati maizongotora runako rwenyu. But ingotani musingamuda ndini. Kubva kudhara. Kuzotozvosvika pakuzvigadza umwana kuti aiwa ndiri mwana. Kutoita boundary. It means from the get-go I didn't want that kind of a relationship with him. Vanhu vanenge vachitaura. Pane mwe question yanga iri panapa. Yanga ida kuziya kuti saka mukunzwawo sei muchiona vanhu vachidanana vasina kurambana. Ndinonzokufara ini. Ukufara kuti JMP namaijira mai vangu. Ndizvozvo. Anything to do with love winning. Amagidya. Good over evil. Good over evil. Anything that's good, I'm for it. Anything that's evil, I'm against. Alright. Saka sindiyanda nezvechi beside zvimwewo zvatingati takanzi tidescribe sindiyanda nezvakati tingati sindiyanda nezvechi. Cynthia, first of all, is a DJ. Alright. I'm an entertainer.
I create my own events. I've got an events company. All right. I have got a landscaping company. I've got a modeling agency All right. where I teach confidence and stuff like that. But overall, I'm an entertainer. For A professional one. Kwete zvekuti ndirarana nhingi to get whatever, to get a gig. No. Ndinotoda kushanda nevanhu vari professional chete. If you do not have any professionalism intended, aiwa musawe zvinhu. asi pasina sinda yatimuchiri yeah, zvizirakora zvinakutrenda Haizi hairdress. Iye munhu akaripfeka. isn't it dress? Aiwa haizi hairdress. Inye munhu akaripfeka. Ndizvozvo. I'm just different in my own way. Kuna photocopy nyangwe muka create a ghost account, that account can never be me. Ndaona ghost rakatigara bhamba ghost rakatigara bhamba rakati ndakatoshamisika ndichitumirwa message neeconet kuti October is cyber security awareness month. Ndakatoti zvinhu zviriko. Inini I was a victim of cyber security breach. Ukaona munhu asvika pakuita ghost account, so ndakatomboda kusuwa for defamation of character, but ndakaona kuti iye wacho ari kucreate a ghost account wacho ari kutodawo help, atone mental issue. Right. Ari kutopenga kuda kutonzi ndini nemwe yetsvina there's an approach to these things. Munhu wacho ndiri kumuziva kuti ndiani create a ghost account, but they also need help because they are not okay mentally. If you want to be me on Facebook, chiita live yacho, right? Ita live pa ghost yacho tonoti ndiwe ani, right? Kuti ndiwe inini here. Aiwa ighost amene mbiko uchine mubvunzo wena wena. ndine chekutanga chandauta mbro Cynthia Facebook page rako riri more accessible. Vanhu vanokuziva kuti Cynthia DJ Spin. Ukangorinyora izvo vanhu vakawanda vanokurumidza kuwana nokuti hakutokutsvaga unoziva following ine ghost rari dai iri kwauriyo zvitori beneficial kwauri. Alright, then after interview yatakaita uchitaura about what happened Mai Jeremiah and those two boys, people have like a side yavakaona pauri yavakangoizviisa mumusoro mavo kuti iwe snitch, you can keep secrets and stuff. Iwe Cynthia, what type of person are you? Yo wakazvitarisewo pachako unozviona semunhu akaita sei? Chimbotanga ndombora kuti paunopindura mubvunzo utanga wanyatsoudza vanhu like the main purpose of why you did that. Obviously wambozvitaura but unofanira kunyatsoratidza vanhu, unofanira kuudza vanhu the logic behind why you said everything out. And why yaive kuda kushoresa munhu here kana kuti yaive way yekuti like semunhu wekuti anenge atori a public figure uroda kubvisa that dirty look yaine ichipiwa nevanhu kuti ugadzirise society? That's my question. Okay, inini as a public person, I have been public way before nyaya iyi, especially amongst the famous people. Vanhu vanondiziva vanonditeerera 2 cents dzangu pandinotaura. Saka that whole picture was to erase that the real me is somebody who's real, handina pandinoda ku distraction, chiripo chandinoda kuvaka. That was my whole point of coming out. For me kanya yakasina basa, but ndaida kuti vanhu varerekere kune zvakanaka. Panguva iyoyo vanhu vakaona kunge ndini ndaita zvakaipa, asi I think now tane evidence yekuti I didn't have an intention yekuputsa. Zvakangosvika pakuti vanhu vachiri kudanana wani. Aiwa wagona ngwakazodana nawe gaga Cynthia zvisina chekuita nekuti iwe ngwataura iwewo unenge wakaita zvinhu zvekutoti zvawakatoita panormal situation yechaiyo wanandorambana. Wanandorambana but apa wana kurambana hatingati iwewe ndiwe wakazoita kuti wasazorambane. Saka ndingati ukuru hwaMwari, right, ukuru hweku good side
ndo wakaita kuti vanhu vasarambani, just for it to be evident, to play out kune vanhu vese, vanhu vese vachiona alright pamwe zvandakaita zvanga zvakashata in another timeline, but panyaya iyi zvichireva kuti I am an ambassador of good. Nothing bad follows me. Everything that I touch will always turn good. For alright. So but iwewe unoti wose friend ande unoti ndozvinofanira kuti ma-friends zvawakaita iwewe. Aiwa, ngatisatosvitsirane malevels iwayo. Chiziva kuti shamwari dzako dzinokurudzira zvakanaka chete. Tsvaga shamwari dzinokurudzira zvakanaka chete. Alright. Is my point. kuti shamwari dzekuti ukaba dzinotovharidzira Dzokukavhiridza, at the end of the day munonyura mesi. Ndokunonzi kudziya moto wembavha, musadziye moto wembavha. Just stick to the truth. Stick to what's good, even zvirwadza, even uchitukwa nekuita sei, do what's good. Usajoine zvakaipa nekuti ndo zvakareruka. Inini I'm a preacher of good. Ndo zvandiri. I'm a Gideon. Saka whoever wants to stand with me, say we Sparks so ndatoziva kuti aiwa ichi ndechangu zvekudaro. For You stand with what's right. Chaizvo. ya tofana kutaura nechokwadi, andifana kuti ndombotaura chokwadi 1 chawaramba panapa. Chawaramba pamberi pe1 ndichitaure panapa. I'm a good friend here. Taura tinzi. Taura. Aiwa inzwa Sparks, mina ndikudzi. Chokwadi chako ka, mina ndikudzi. Chokwadi chako ka, ngachisava chekuti chinodzorera vamwe, people who would want to idolize, would not idolize. Vanhu vangaone chakanaka pandiri. Chokwadi chako iwo ngachisava chanoita sei kunge chadzima because good over evil. Cynthia. Hello. Ini ndiri kuita ndezi. Chokwadi. Anditi yori advocate anotaura chokwadi. Anomirira chokwadi ndezi. Chokwadi. Chofana kutaurwa sezvachiri. Ndizvozvo. Anditi kuona. Inini ndakaona pakapfura svosvo apa. Handifani kuti ndipapfura nzou apa. Tese tayatsoona kuti isvosvo. Ndizvozvo. Ndozvakutaura kaiwo. Aiwa. Hatofana kuti achokwadi. Ndizvozvo. Ndozvatofana ku. Chatinenge taona. Chati taona nemaziso edu. Ka. Saka inini ndobvumidzwa here kutaura chokwadi. Chaunenge waona ka. Kune chawanzwa, kune chaufungidzira. Handiti. Nemaziso. Chaona nemaziso. No. Muromo wopupura. Cynthia. Iwo zvakaita kulojoko. Isingazivi. Ndasingazvizivi. Hauna chawakaona. But waitaura zvinhu zvakaitika kuloji. Nekuti inzwa unoziva kuti nyaya yangu ini ndakapindira papi. Ndakapindira pakunzi kukoti nini statement rangu raita sei raitisa relevance kunyaya. Of which haritori harangastorina relevance. Aiwa nyaya isi kudzokera kumashure kune zvakaitika. Nyaya iri pakuti panapa patakagara panapa pada kutaurwa chokwadi panapa. Handiti inini ndine chokwadi chandikuziya inini chandaona. Chandaudzwa. Kandozvikuexplaina kuti chandafungira right. Andiri kuona manje. Chandofanira kutaura panapa. Taura zvandafungira. Cynthia yoga. Kana usingadhako kutamisa fesi yekudhako. Exactly my point. Pane vanhu vane mafesi ekudhakwa. Vasingadhakwi. Zvafana fesi yangu. Zvafana nefesi yako Sparks. Ndekudhakwa. Waisiya, ndekudhakwa zviriko. Ndizviriko. But it doesn't mean kuti utori chidhakwa zvekudaro. Kumwe wacho kungofitwa wewe. Kungofitwa nekudhakwa. Zvavana kaudzwa kuti ndimwe biazi vanoramba kuti atikona. Ndizvozvo. No exactly. Ndo zvatikuramba kuti all right fine. If we can't move past that kuti zvoni it's hearsay. If we can't move past that kuti zvoni unodhakwa. Inini ndikudze testimony chaiye kuti ndakatombosungwa makumbo nemaoko
ndiri mudiki ndoda kuenda out ndikanzi kudhakwa madrugs ofuchi madhezi iwayo hapana chandaitobatawo zvekudaro madhezi iwayo madhezi acho aisadhara ndasikatozive kuti kune zvinhu zveabc kumazuva ano handidhakweni Sparks zvinhu zvandinoaccuswa hatori pati inoenda nayo kumba bata itoriwene naye saka mashoko amungaudi kuudzawo mhuri yezimbabwe ndaapi naye perekanganyaya kuti ngatiti sinde mai Jeremiah muchiri kuwirirana here namai Jeremiah havachawirirana ataura hamuchawirirana so wakurumidza ukatanyaya yangu ndikanganisa kunzoniwa kuti hamuchawirirana ndika zvakaitika zvaitika munokwanisa kugara pasi muchiita kuti ukama wenyu ende mberi ndaunazvoda kutaura hunenge hwaukama maybe on a professional level alright tichadzoka pakuti because ndakatoona kuti given a chance ka munhu anokwanisa kutozondikwadza because kubvira nekubvira I think akazoisa posta achiti zvone kubvira nekubvira waindibhowa inini ndinanda kutoshingirira zvese izvi iye kuside kwake she has picked a side already kuti she doesn't like me kubvira nekubvira hauna kuionawo post iyoyo kumboiona munhu akatotaura akatostata kuti kubvira nekubvira I didn't like you waitondibhowa but aita naiyo here Cynthia ndine zita saka inini kuside kwangu like I said I don't hate her. I would never hate her. I only wish her the best. Alright. So tongoti pakagara Sparks apo ndo panenge pana mai Jeremiah. Chii chaungaudza about everything that has happened so far? Kuti sorako mumwe wangu wakafeel some type of way. I didn't have ill intentions. I think you know that. Right. But Cynthia. I'm gonna go. Mama can't believe this one, Cynthia. No, ukona chatika chiri pepe. Cynthia ndizo zvaona ngaifaita amaGideon ari kutaura ndika. But chinozotika ndechekuti mafriends andikuona. Mafriends pane template atinoziva zvinofanira kuita mafriends. Like toda kuita rewrite iyoyo it's wrong. Ndati kuti mafriends andika toziva kuti friend andika inotsvaga way iri boy kukutsura nayo. Friend inoona kukuvharidzirawo kuvanhu nyangwe ichatoziva kuti pakatoipa but kuvanhu inozongozama kungoti hapana ngatingokafidza hapana zvinowanika tichitiwaiziya aiwa guys then umozotanga kutsura nemega kuti apa tiyo yangu akuzoitawo futi haisiriyo but akuvanhu akukavhiridza but problem yakaita vanhu naCynthia ndeyekuti friend andika yakaiya papodcast then yatanga kutaura zvinhu zvakanyatsoitika chaizvo chaizvo zvinova zvinhu zviri right ubatamidza kuti especially mumaziso ane I'm sick but masiva anonge achiziva template refriend inofanira ngakaita sei robata pemetse acho maona ndakaita ini nemiki ndomaona ndakaita zvinhu zvakaitika papa vanhu vanga vaisati zvataurwa zvoona ngezvi zvekunyepa kana zvataurwa zvoona ngezvisingafanira kuzvitaura but vaiti munhu azozvitaura ifriend plus kune vamwe vanhu vakazokwanisa kuunderstanda kuti Cynthia haisi shamwari yamai Jeremiah. Cynthia shamwari yaJMP. But no, inini what I know kuti chakazolida to podcast and everything chazoitika ndechekuti Cynthia angaenda kucourt aenda kucourt asina chaari kuziva chaari kufanira unotaura angotaurawo zvaaingoziva ndizvozvo ndakapaona futi papo kuti pakatadza communication yakaita breakdown but chaitisati communication iite breakdown it's because Cynthia akatadza kuchengetedza zvinhu zvaangaudzwa just for only 24 hours aiwa ndopamba ine nyaya zvishuwa ndopamba ine nyaya kuti akatadza kungochengetedza 24 hours kuti mai Jeremiah vagare pasi vanyatsofunga kuti ndo ataka nyaya yangu exactly kana kana ukapaonawo pakaita maissues nevanhu vazhinji kuti avafanira kukula down then uzoti shamwari unzati mukadzi wako ikoyo akadyiwa last week at least zviri nani kwete kuti akubva kudyiwa izvezvi aiwa kana wakaona Lazi T yakaposta something that
I was like, at least he's on the good side. Akatoposta akati saka dai momziye yakanyarara dai JMP akatotomborova poto yacho kusvika zve1 week yacho yauri kutaura pasina chataura yairo ndopaizonetsa kuti pamwe maybe wakonanga since papaine yeke nge involved kuti padhiri racho andikuona manje munhu ozofa mozoti sorry nyaya inonetsa nyaya ingasiyane nayo haipere haibopere inonetsa saka inini ndo engo yandaiuyawo nayo yekuti pamwe pacho ndandatoona kuti as I said kuti ndandatoona kuti hapana paichataurika even if I'm to give a month ndatonzi keep a secret hapana paichanotaurwa right asi apa ngatingoti makasevha JMP kana pachinge paine zvaizomukwadza makamusevha but still JMP kurova scene haasi kumira aiwa at least akuziva akurova achiziva at least akurova achiziva ndisenge musadaro dziri records vanhu 2 dai uchinzikana pane zvaiti so dai umwe akarohwa akayachirwara vanhu 2 vaitozorwara ndizvozvo but vanhu vasitotarisa kuti munhu yaatosevha kuti umwe dai ndizvozvo but izvo zvakuti rokunamba hai vachinozongoitawo ndechekuti vanhu hatitendi vanhu havatendi anenge akuteerera mukadzi wake munhu ndizvozvo mukadzi wake mugumbezi hadzitopindirike ende haukwanise kutombodistota inini intention yangu yange isiri yekutombovhiringidza ingeri yekutonyananisa vanhu mo at least izvezvizvi unoziva zvandakazviitira munhu ngaazive kuti mukadzi wangu anoenda rega ndimuchenge ndimubatisise but neapplaud you zvangu dai anga ari JMP anganzi adya kunze ndo pandai kurambidza kutaura kwete mukadzi wemunhu ngasadyiwa aiwa ndo pane point yangu vakadzi tinozodzora sei nyika tinovakiridza sei nyika kana isusu tikarasa muswe kudaro aiwa zvinonetsa anyway Cindy amene uchine mamwe mashoko ere angade kutaura before taclose on that note it's October is breast awareness breast cancer awareness month also tisingakanganwe kuti tikoshese vakadzi at the same time well-being ndosaka uri kuona ndiri fit and strong vanhu vachiti ukaita sei handakuita depression you shouldn't get depressed semukadzi unorwara unozoita sei unozochengeta sei mhuri yako we need to be strong tisabatire zvirwere zvinongotifudzawo zvongogurawo malives edu zviri necessary so we should take care of women encourage them to get checked and stuff like that tisangobatwa netuzvirwere tusina basa mashoko makukuta ameno meki muchine zvekutaura here ndongoziva kuti sindeya munhu bhoro vasiye vazvionere kuti mana ndioyatokuudza kuti shamwa kune breast cancer let's be aware and just take care of ourselves that's a very good point I hope kuti nyaya yokutaura iyo vanhu vakawandawo vachaitora serious nokuti zvinhu zvaita sina breast cancer hazvisi hazvo like familiar stereki munyika dzaita sana Zimbabwe kana unana Africa kunobva zvinhu zvinotoitika ndizvozvo vanosangana nazvo vanotopinda pamawani ndizvozvo vachitofa surgeries votofa votodisa that's a very good one. Thank you. Thank you very much, Mick, ne contribution nyanga mchikanda pa this episode. My sister, Sparks, DJ Spin, my DJ. Thank you very much for passing through. Nikuti mbokurukure inozati kuona kwangu mfaro wangu because inini asana mbona mnanenge iwewe ende I think my friends here when I'm going to assassin but no da kubaizwa anoya achitaura ndinganza thank you very much for coming timbokurukure zvedu zvakakosha timbopota tichingogara pasi tichikurukura even pasina zvinhu zvekutrenda isusu tingoripo pakuda kutaura nyaya idzi kwasangodzitaura behind the scene but just because tiri vanhu vevanhu pane vamwe vanhu vachitodzidza something munyaya dzatiri tichitaura ndinotenda kuti Mwari vakatipawo that wisdom
negrace yekuti patinokurukura pana vamwe vanopikawo 1 2 3 Chokwadi. vachibatsirika uyezve patokurukura pana vamwe vanopikawo 1 2 vachirasika aiwa zviriko vamwe vachitijajawo Eh. vanhu vanitofungawo kuti vanhu vakaita sezvavanofunga but only God knows. Thank you very much my sister for coming. Rambai muchingochengetedzana naona mutara panze apo kuti zvese po zvakarongeka. Rambai muchingochengetedzana muchingoteererana muve magood example kumayouths tidzidze kwamuri. Thank you very much. Mwari ngakuite zvakanaka. Muri Zimbabwe ndafunga manzwa Cynthia kuti peji yake rakanzi Cynthia DJ Spin Cartel. Cinti Cinti. CYNTY DJ Spin Cartel. Alright, ndo peji yake chechai rimwe rere ndiri fake ari kure raititukarira siku ari kure ndosaka tisina kumboita hasha kuti aisa kuti maguest. Imagine kuti ndakatozofonerwa naOlinda Chapel Alright, achipopota kuti aposta murume wangu ndikati handizi rini Olinda, handizi rini. I think makazona stana akazoposta kuti musikana yaziri muridzi wepeji anga chiyesitana anga kanzi chiko shamwari. Nyaya dzisingatombotauriki sitomborinei neni. iwe hausi active waibata saka pakayagostika Inobva ya- kuti vanhu vabhelieve kuti ndione kuti iwe wacho unenge usiri active. plus character yawakaridza that episode munhu aigona kuistadha akatanga kutongorana nachinhu chake ndizvozvo. achiti ndo zvakaita Cynthia. Aiwa, I'm not a dramatic person. 4. Anyway, don't forget to subscribe, like and share. Comment tinzwa mafungiro enyu nemaonero enyu. Because zvakakosha izvo zvinoita kuti tirambe tichiita simba nekuramba tichiita mamwe episodes. Saka munogona kungoita sei? Munogona kungotifollowa nekulike. With that, we out.